So a lot of people are making fun out of dressing yanga yafika na mainyati nezuro for Christmas. After being given $10,000, she showed up wearing kunge munhu wepakombo naenda kumagrosa for Christmas. I saw a comment yanga yanzi mainyati musoro wenyu uyo muri kuona ka musoro wacho kunge vakatsiga hata kunge hameno zvikanzi. Are you sure kuti musoro uyu maitwa muripo imimi kana kuti mazongogadzikirwa musoro zvinzi aiwa ndapedza panapa? She knows kuti ari pamakwikwi nemahuri anyati, but iye ari kutobuda zvake kunge cartoon kudai vanyatika ameno pamwe she thought she ate vakatopfeka zvavakapfeka izvi vachitobvunza kuti pamwe ndo drip yacho here, we are now confused ameno zvavaingofurirana kunyora nemurume wavo. I don't think kuti nyata noita mainyati content because dressing dzakadai so idzika ameno zvadzingori so pamwe isusu tiri kumashure kwetechnology sezvo vakati vari kumberi they are way ahead of technology. Mainyati kunge vada kuita madhurugwa ana Royal Mint nana Nisha T ameni pamwe ndo wavaida kuteedzera apa ndoti marana hamuna mhosva pakadai so aiwa let's not blame marana pese pese pakangodai tota marana marana please this time around we are not even accusing you, you don't have any crime pana mainyati kungozvitarisa wedwe kungozvionawo kuti panapa ndiri kuratidzika here vakatobuda vakatoti panapa ndiri kufunga kuti ndato like everything is okay ameno asi mainyati kana makanitarisa ndokumbura kuti ndimboona 10,000 yaya ndakumboiverenga kuti yakakwana here kana kuti mashandisa mari ndokumbura kungoiverengawo please ndoda ngoona pane zvandoda ngoona chete pa 10k mainyati should use kana kuti $500 to pay for someone who is going to groom her and style her and vasati vatombobuda mumba kana kutorwa pikicha zvayo vanofanira kumbotumira munhu iyewo tinai zvinoita here izvi munhu oapprova because ndakatoona Angel Ru achitoti pandinoenda South Africa ndokumbura kuti mainyati ndoda kukutorai inini personally kuenda for shopping nemi munhu kunge munhu uyo magirazi manje ameno yenyati wacho anga akapfekawo kunge muarabhu kunge muchii kunge manje zvake zvikuita senge mupostori achimwene ameno zvazvingori so it's now very difficult to defend Joy pakadai so ini ndatosarenda kuti munhu akatoti hembe dzeChristmas kudai so kunge munhu akangonzi imi mainyati hembe yeChristmas pamba sina chingopfeka izvenyu dzabamudiki efi hamusi kuzviona kuti bamudiki efi ndofunga ndo dzanga dziri dzawo dzeChristmas unotosvika panguva yekutozorora yekutopererwa pana Joy kutoshaya kuti omuramba uchingomudhifenda pakadai asi pane murume anotofarirawo here kuti mukadzi wako varume vari panapa zvinoita here kuti munotofara here kana mukadzi wako akabuda mumba akapfeka zvakapfekwa namai Joy motofamba makabatana maoko ozobuda achiti baba wakiki ukuhura iwewe baba wakiki ukundiunzira chirwere bakiki mukuita Faith mimi Faith apa akatani kukwidza voice kana kahurirwa asi akapfeka dressing yakadai so wherever mahuri anyari kwaari mahuri ari kuseka iwowo kuti anyway aiwa maiguru hapana akamboona here Christmas zvangu akapfeka tugirazi twawo iyo jini kungire anyway jini ro munhu akaridesign aitoti rakadesignirwa vanhu vepamagrowth point iri noti vanhu vemagrowth point noti emuno muZimbabwe because magrowth point emuno muZimbabwe havana kuzonyanyisa kusara kudai so aya magrowth point anopfekwa vanhu vekuMalawi uko ndo anobuda vakapfeka kudai so then maini ati ngavanyatsoduza kuti jini vakarimpota kuMalawi here kana kuti vakaritora kupi because anyway I can safely say kuti aiwa chiri musha charamba kubuda kuramba chako kubuda kuramba chakati dzi kutobva chatobuilda macastles avo pana Joy padressing mainyati I think kuti vanofanira kutsvaka munhu anovadressa hairstylist zvese izvozvo she needs all that but for now I think murume wavo regai apa aanoranyatsoratidza kuti haamude Joy ndochokwadi anomuita content kuti asekwe nevanhu then after that onohura taifunga kuti pamwe just content but apedza content yacho anobva anohurira murume wacho iye nevanhu vanenge vakanyatsopfeka magove out vakapfeka chiko aiwa mahuri anyati munonyatsomaziva mega kuti vanorepresenta zvekutodaro I don't know what you guys think but zvimwe I think zvakuda kutomboita kuti mainyati vamboteerera vachimbotarisa maopinion hatide kuzofamba chitaura kuti mainyati vakapusa vakaita sei zvandaiona zvitaurwa nevanhu kuti aiwa mainyati vakadzungaira mainyati vakapusa munonyatsoona mega kuti aiwa Joy achiri kumashure chaiko
ngaachiupgradeawo murume zvaakaona kuti ari kuenda kudai so hazvichada kuti ungoramba kungoita backward kunge hameni. Ndosaka vaizotukwa nauyu musi unoyu neghure ranyati rakamutuka rikamuandresa rikaita sei, ziva kuzora mafuta, ziva kuita sei. Imagine being told nehure remurume wako kudaro, and after that murume wako enda ikoko kuti haana mhosva pakadai so amen. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Vasara subscriber, please make sure that you are subscribed, and see you in my next video.